Our God is a good God. He has given us another opportunity to come again and be able to minister the word of God to each other. Panguva, EOE lockdown. We come to you live from AFM, Shiloh Word Miracle Center, Facebook. Tichi wana mkana iwoyu okurudzirana. Ndoda kudzokora mashoko andakataura svondo rapera kuti nguva dzakadai dzinoda kuti unzwe shoko. Faith comes by hearing, and hearing the word of God. Matthew 4 verse 4 says, "Man shall not live by bread alone, but by every word that proceeded out of the mouth of the Lord." I believe that today God has given me another message to encourage you, to inspire you, to motivate you and give you hope. Let me just pray before I get into the word. Baba ropafadzai vanhu venyu, vachengetedzei, rwirai mweya yavo, rindai mweya yavo. Jehovah ndimi mufudzi wedu, ndimi muchengeti mudzimba munotichengeta, tisingasangani munotichengeta. Rambai muchitaura muhana dzavanhu venyu, rambai muchivashumira, rambai muchivadzidzisa. Kuropafadza kwenyu kugare kuri pamusoro pavo. Protection yenyu varwirei kuchirwere, kumweya yetsvina nemweya ingavaremera nokuvanetesa, varege kumira kunamata Mwari. Ramba vachikudai vachikushumirai. I bless each and everyone who shall sit under the influence of my voice in the name of Jesus Christ. Kudzwa nokusingaperi Mwari wedu. Amen. Tichaverenga shoko raMwari zuva ranhasi kubva kuna Genesis chapter number 37 from verses 3 to verse number 8. Zvino Israeli wakanga achida Josefa kupfuura vana vake vose nokuti wakanga ari mwanakomana wautana hwake. Akamuitira nguo yakanaka yakareba ina mavoko. Vakoma vake vakaona kuti baba vavo vanomuda kupfuura vakoma vake vose, vakamuvenga vakasagona kutaura naye nomufaro. Zvino Josefa akarota hope, akaudza vakoma vake, ipapo vakanyanya kumuvenga. Akati kwavari, inzwaiwo hope dzangu dzandarota. Tarirai, takanga tichisunga zvisote mumunda. Vonei chisote changu chakasimuka chikaramba chimire. Bata mashoko iwayo, chisote changu chakasimuka chikaramba chimire. Ndikavona zvisote zvenyu zvichikomba changu zvikakotama pamberi pechisote changu. Vakoma vake vakati kwaari, ko iwe uchabata ushe pamusoro pedu kani? Ko iwe uchava nesimba pamusoro pedu kani? Vakanyanya kumuvenga nokuda kwokurota kwake namashoko ake. Ndine message yaiswa naMwari mumwoyo mangu yandoda kuti ndikusimbise nayo zuva ranhasi. Musoro wayo unoti chisote changu chichasimuka chikaramba chimire. Ndatora pamashoko andaverenga Josefa achidudzira hope dzake. Panoti vonei chisote changu chakasimuka chikaramba chimire. Zvino nyaya yangu yandanzi ndikugovere naMwari inoti chisote chako chichasimuka chikaramba chimire. Josefa wataverenga nezvake panapa is one of the youngest sons of Jacob, born when Jacob was an old man. Jacob waida mwana uyu kwazvo nemhaka yekuti waive mwana utana, ende mai vake vaida kwazvo vakange vashaya. Mai vake vainzi Rachel. Zvino Josefa ndobva aitira mwana uyu, Jacob akaitira mwana uyu Josefa, a coat of many colors. Now in the Eastern Oriental culture, that coat of many colors yaipfekwa nemaprince, yaipfekwa nevana vemadzimambo, yaipfekwa nevanhu vaive destined for great things. Now I want you to know that this coat was prophetic. Yaitaura chimwe chinhu pamusoro pefuture nedestiny yemukomana unonzi Joseph. But I want you to know also that newe une future, une destiny yawakarongedzerwa naMwari. Chekutanga chatinoona Bible rinoti Jacob loved Joseph so much, and his brothers did not like him because of that. Chatiri kuona panapa chekutanga chinokosha kumwana womunhu, chinokosha kumunhu, ukama wakanaka nomubereki wake, ukama wakanaka nababa vake. Kune vamwe vanhu vanoti vanonamata, vanotaura nendimi, vamwe vakuru kumachechi,
vane zvigaro masvondo, vamwe vanoremekedzwa, vanomhoresewa, vamwe vari mumakwaya, vamwe vari mumatimu anoshandira Mwari, asi havana ukama zvakanaka nehama dzavo, havana ukama hwakanaka, especially nababa vako namai vako. Toda kutangira ipapapa kundikuzivise kuti your parents ichannel yeblessing yaMwari. Ukava neukama usina kumira zvakanaka navabereki vako, hapana chakanaka chinofamba muupenyu hwako. Ukama hwakanaka with your parents guarantees a bright future. Ukama hwako nemuparenti wako unoreva kuti mweya wake unenge uchikuropafadza, mweya wababa vako unokuropafadza, mweya wamai vako unokuropafadza, and they declare my blessings pamusoro poupenyu hwako. When your parent cries over you and complains over you, it brings a curse upon your life. Ndakukumbira mwana waMwari, pawakagara ipapo uchinditeerera, gadzira ukama hwako nababa vako kana vachiri vapenyu, gadzira ukama hwako namai vako kana vachiri vapenyu. Joseph was blessed by his father when he was still young. Grace was released upon his life by his father when he was still young. I know what I'm talking about, because what I am today and where I am today, I'm a living testimony of this kind of blessing. My parents blessed me when I was small and young, when they were still alive. My late dad and my late mom, they released a blessing upon my life. They released grace upon my life. And then ndichitaura kudai zviri kuitika mulife yangu, muushumiri hwangu, mumhuri yangu, maachievements angu, I see my results of that blessing, and I pray that Mwari akubatsirewo newe ufungisise kuti ukama hwako na vabereki vako wakamira sei. Now, point yangu yechipiri, Joseph had a dream. Pataverenga, Joseph wakarota hope. Regai nditaura nchiti, in life you will never achieve anything without a dream. You need to be a man with a dream, a woman with a dream, a boy with a dream, and a girl with a dream. Damdzikora tinaro muchurch, damdzikora tinaro munyika, kune vanhu vekutanga, vanhu vasina chiroto, havana dream zvachose, haana aspiration, haana vision, haana direction. And unongomona achingondeya achiverenga Bible achitaura nendimi, asi dream yeupenyu hwake, dream yekuri kuenda upenyu hwake, vision yeupenyu hwake haana. Usararama upenyu without a dream. Group yechipiri ndevanhu vane wrong dreams. Unoziva, I'm going to say this very candidly, very clearly. Kune mwe munhu agere muno muchurch, agere kumba kwake, kasikana kakomana, dream ya ainayo muupenyu kunzi babatino kana babatindo kana maitindo. That's not a good dream. Even donkeys can have children. You cannot have a dream of naming a baby and call that a dream. Kudara nguva dzana mai vedu, marriage was an achievement. Marriage vanhu vaitoishuva kwazvo. But today unoona munhu asina direction, munhu ari vagabond, haana kana chiroto. Uruda kuya kumba kwangu manje kuzoti baba madao ndaona mesi, ndaona mwanasikana wenyu. Mfana, don't come to my house if you don't have a dream. I'm not going to release my daughter to you and kuti umroore kana usina dream, usina chauri kuita muupenyu. Umwe munhu wechitatu, papa wrong dreams ipapo, chiri wrong dreams. Umari busy kurota nyoka dzichimutandanisa, umwe unorota mombe nemhuka dzichimutandanisa, umwe unorota vanhu vekudaradhara vakafa kare achifellowshipa navo, umwe unorota upenyu hwake hwekare, matsime aigeza ari kakomana kuruzevha kwabushu kucholocho kunkayuko, unorota zvikoro zvaaifunda ari mwana mudiki. Life yako haidzokeri kumashure, life yako iri kuenda kumberi. You need a dream for your future. You need a dream ramangwana. Even iko tiri pa lockdown, uri pa lockdown ipapapa, mas upenyu wako ngausaperera pachaperera lockdown, beyond and above lockdown, beyond 5 May, whatever the date richareleaswa vanhu, unofanira kunge une dream, unofanira kunge une plan yekuti ramangwana rako uchaminisa sei. Umwe wechitatu, vanhu vane small dreams, very small dream, and not ma tuck shop dreams, ma matchbox dreams. You cannot dream big and dream small and become big in life. Haugone kurota hope uri dzvinyu wozopedzisira vava ngwena. That's not possible. Hazviti kana uchirota uri dzvinyu ushafa uri dzvinyu, wakarota uri shuro uchafa uri shuro. Tanga kutorota uri ngwena, tanga kutorota uri elephant. Big dreams, don't have small dreams. Your life will never rise above your dreams.
Dream big things about your life. Dream power. Ukasadreama power hauvi nayo. Ukasarota mari hauvi nayo. Ukasarota success hauvi nayo. Ukasarota greatness hauvi achieve. Ukasarota bright future hauvi nayo. Tanga kurota ma achievements. Tanga kurota ma prize. Tanga kurota ma business. Tanga kurota mari. Tanga kurota zvinhu. Tanga kurota uri pamsoro usirwe pasi. Your life follows the direction of your dreams. Your life will become what you dream. Joseph had a dream. Ukatarisa mukunyorwa kwenhoroondo dzeBhaibheri. Ukaona pese panotaurwa munhu. Zvikanzi Joseph, kuzvikanzi Jacob kana Joseph kana Anne, the next name that appears there, ndere firstborn yake. But panapa tinoona Joseph, who was the 11th born. This is the story or the generation of Jacob. Then you have that Joseph had a dream. Joseph was among the sons of Jacob. Why Joseph? Reuben wasirwei, Gad wasirwei, Simeon wasirwei. Why did the Bible leave the brothers, the big brothers of Joseph? The big brothers of Joseph are not mentioned here because they don't have a dream. Let me tell you, my brothers, let me tell you, my sister, if you don't have a dream in life, you'll never be counted among when you are successful. You'll never be counted among when you are not each achiever. Even a dream in your life. Joseph had a dream. Joseph had a dream and he told his brothers this dream. The Bible says, verse number 5, when he told them this dream, they hated him. What kind of dream was this? The dream that makes your brothers not to celebrate with you. The dream that makes your brothers to hate you. The dream that makes your brothers refuse to support you. When you do things and everyone says amen to whatever you are doing, hausati waropafadzwa na Mwari. Kana uchiti waachieva, kana tuwaita chinhu kuti kana waronga plan, munhu wese achitsigira hapana chawaronga. When you say you are blessed, and the blessing iyoyo isinga generate my enemies, isinga create my enemies, hausati wasimuka muupenyu. The moment watanga kusimuka, vaya vawaiti vachati amen, vanotanga kukumukira, vaya vawaiti vachakutsigira, vanotanga kukuvenga. Ropafadzo ya Jehovah, yes, Bible not inofumisa, but ropafadzo ya Jehovah inovengesa. Vakoma vake vakamvenga. Ukaverenga Genesis chapter number 26, verse 12 to 14. Pane story ya Jacob, baba va Joseph. Inoti, the Lord blessed Jacob. The man began to prosper, and they continued prospering until he became very prosperous. Those not a blessing, Yamari. When God has blessed you, you prosper. When God has blessed you, you continue, you begin to prosper, and you continue. Prosperity no vakuna mangari, ino sustainwa na mangari, ino furira pamberi, haiperi, haipki, ino ramba ichendera ramberi, haifanani nevanu, and the prosperity ya mangari, haikuendesi pasi, ino kuendesa kumsoro. Verse 14 note, for yet possessions of flocks, possessions of herds, and a great number of servants. So the Philistines envied him. The Philistines hated him. Ndo pakatanga vaFilistia kuvhara matsime akanga akacherwa nababa vake. Vaivharire matsime iwayo. Vaivavhara nekuti zvipfuwo zvake zvaibenefita kubva mumvura yainwa kumatsime. When they were closing those wells, vaivhara kuti blessing iyi zvichida mombe dzake dzingafa, makwai ake angafa. When you are dreaming big, when you are dreaming great things, people will hate you. Your brothers will hate you. Those around you will be envious against you. Like the Philistines, your neighbors, they will not be celebrating with you. What was the dream? Dream ya Joseph unoti achitsanangura. Ndakarota tiri mumunda with my 11 brothers. Tiri mumunda, tichicheka zvisote. Tichicheka zvisote. Ndisati ndaenderera mberi kutaura pamusoro pezvakaitika. Life vakomana haitangiri mubedroom, inotangira mumunda. Life haisimukiri mukitchen, inosimukira mumunda. Life haisimukiri mudining, inosimukira mumunda. Jaya ngarive nebrain yomunda, musikana ngave nebrain yomunda. Dreama munda. Munda chi? Munda is your project. Munda is your business. Something that generates income for you. Something that makes you kuti uve munhu muupenyu. Unoziva pane difference between wealth
and riches. Wealth is anything that will create riches for you. Don't pray to be rich, pray to be wealth. Kana wava ne munda ucharima. Kana wava ne munda ukava ne mombe chakuberekera mari. Ukava ne business rokuberekera mari. I know kuti most of the young people seated there uri kungofunga employment. That's why even today you are complaining about everyone. You are blaming the government kuti hauna basa. You are blaming your parents kuti hauna basa. You are blaming the dead. We are blaming demons. We are blaming the devil. Let me tell you, don't blame the devil. Don't blame demons. Don't blame the government. The government haina basa. Rekukutsvakira basa. Iwe ndiwe unofanira kutsvaka munda. Ronga munda, ronga chino. Bible nicharopafadza munda wako muzambirina. Let me shake your theology today. Let me say something chichakurwadza nasi. Do you know that vanhu vari employment vari kuhoreswa mafufu? Your dream must not be employment. Nekuti akakuemploya ari kukushandisa, rega kunyebera vanhu kuti ndikuenda kubasa. Hausi kuenda kubasa, uri kuenda kunoshandisiwa. Kubasa kwako, ku project yako, ku business rako, ndo panonzi na Jehovah ucharopafadza basa ramaoko ako. That's why today, because you are a child of God, you are blessed. Company yako yomuheden waunoshandira inobudirira. Company yomusatanist waunoshandira inobudirira. Company yomuroi waunoshandira inobudirira. Because there are blessings in your hand. Blessing iyoyo inoda kuchanneliwa kumunda. Ronga munda, ivane munda wako, ivane chinhu chaunobata namaoko, ivane chinhu chaunoita. Yes, you can start employed, but don't die employed. Let that money generate from employment ikugadzirire munda, ikugadzirire world, so that world will create riches for you. Saka Josepha panapa, uri kurota zvinhu zvinomusoro, uri kurota vari mumunda. Iwe uri kubhizi, uri kurota uri ku beach, uri kurota uri ku Durban ku beach, ku East London ku beach. Haisi nguva yekurota mabeach inoi, inguva yekurota minda jaya. Ngarote munda, baba, rontai munda. Kana muchirota muri pa lawn, muri pa park, you are destroying your future. You don't have a future for yourself, you don't even have a future for your children. Rota uri mumunda, ronga zvemunda, unorota vari mumunda. Bible not vachicheka zvisote. They were harvesting, they were working, vachicheka zvisote, vachisunga, vachicheka zvisote. Bible not iye akaona chisote chake chichisimuka. Number one, chasimuka chakaramba chimire, chamira zvisote 11 zvavakoma vake zvikatanga kupfugamira chisote chake zvichiti igwe. What am I talking about? Chisote, vana baba nana mai, vakomana nevasikana, chinomirira upenyu hwako. Chisote chinomirira business rako. Chisote chinomirira your status, chinomirira your marriage, your project, your work, your future, your vision, your mission, your purpose, that which makes you to be a person. Zvino Bible notiro chisote chake chakasimuka. Kusimuka kwechisote kunoreva kusimuka kweupenyu, kunoreva progress. Kusimuka kwechisote kunoreva progress. Kusimuka kwechisote kunoreva success. Kusimuka kwechisote kunoreva moving from one level to another level. Aisi stagnation i dream ya movement. Chikurota chisote kusimuka kwacho kunoreva prosperity, kunoreva achievement, kunoreva kufamba kwezvinhu, kubudirira kweupenyu, kwete kuramba uri pa one place. Let me declare to you today, as long as you are walking with Jesus, life yako ichasimuka, business rako richasimuka, madreams ako achasimuka, chine chekuita newe chinosimuka, vana vako vachasimuka, project yako ichasimuka, chaunobata namaoko uchiita chinosimuka, nekuti haufambi woga, unofamba na Jesu. Haufambi woga, unofamba na Mwari. Bible rinobva rati pakasimuka chisote ichocho chakasimuka chikaramba chimire. This statement ine insinuation ine zvainoreva iri kuinsinuata kuti zviriko zvakavavarira kudonedza chisote, asi chisote chakaramba chimire. Zviripo zvaizunza chisote chaJosefa, asi chakaramba kudona, chakaramba chimire.
Mhepo yakarova chisote asi chisote chaJosefa chikaramba chimire. What am I saying? Bhaibheri rinotionesa kuti vakoma vake vakamuvenga, vachimuvengera ukama hwake nababa vake, vachimuvengera kuropafadzwa kwake nababa vake. Vakoma vake vakamuvenga such that when that day baba vake vachimutuma kuti enda kunoona kuti vakoma vako, is it well with your brothers? Is it okay with your brothers? He was carrying a blessing from the father to his brothers. Vachimuona ari kure, the first thing that they do, they give him a name. Vanotarirai muroti uyo ouya muupenyu, kana Mwari achikomborera, kana Mwari achikusimudzira, kana uchiachieva, people will give you a name. Usava worried. You know, people don't gossip about the dead. They gossip about you because you are alive. They talk about you because you are brighter than them, you are shining. Urukuvatosora. Varikutosorwa ne blessing. Varikutosorwa ne nyasha. Varikutosorwa ne achievement yako. So they begin to give him a name. Kuti muroti wauya. Rega vakupe zita. Mamwe mazita avanokupa. Usavagumbukira. Ndo kuropafadzwa kwako. Ndo kusimuka kwako. Varikuprofita. Ramangwana rako. You know, when I was growing up and I was doing Form 2, you know, I was just a good little boy, although I had my own mischief, but I wanted to do what is right. Girls were teasing me. They did not know. They thought they were denigrating me, but they were blessing me. They were releasing anointing upon me, and they were releasing grace upon me. Sakama mazita avanokupa rega kunetseka nawo vanomuona Josefa ari kure oti muroti uyo auya muroti havana kuperera pakumupa zita rekuti muroti. They went on to plot his destruction. Ndatini Josefa unorota chisote chake chichisimuka chichiramba chimire. Zviroti kune zvakambozunza chisote, kune zvakambosheka chisote, kune zvakamboda kudonzera asi chakaramba chimire. They plotted his destruction. Vachiplota destruction yake, chisote chake chakaramba chimire. Vakaritoita sei naye, ngatimuurayei tione kuti uchasvikepi nezviroto zvake. Let me tell you something. The devil does not hate you because of what we have achieved. Because chawakaachieva, Satana achagona kuchidzima, achagona kuchiparadza. Unokuvengera zviri pamberi, zvaanosensa kuti, zvaanonyuma kuti mwana uyu une future, family iyi ine future, baba vane future, vari threat kuumambo hwangu, vari threat kuzvinhu zvangu, vari threat kumaplots nemaplans angu, vanokurote voronguraira zviroto zvako. Look around yourself. Macircumstances ako, upbringing yako, zvinhu zvakakukomberedza zvinotaura ramangwana rako kuti rakamira sei. The greater your destiny, the greater your challenges, the greater your destiny, the greater your battles, the greater your destiny. Unoziva Bible unonzwa richiti vana vaIsraeri vanotaura pana Psalms vachiti kubvira paudiki hwangu vakandirwisa, kubvira paudiki hwangu vakahoronga pamusana wangu, vakarima my back, but havana kundikunda nekuti Jehovha Mwari wakanga aineni. Look around your upbringing, look around your background. Zvinhu zvakaitika, mazita awaipiwa, vaikuvenga, vaikusora, vaitaura nezvako, zvinokurwisa, mhepo dzinorwa newe dzinotaura level ye blessing yako, level ye anointing yako, level ye destiny yako, zvinotaura kwauri kuenda. Kana uri a great giant, unorwiswa nemagiant. Kana uri dzvinyuwo, unorwiswa nemadzvinyu. Kana uri tsuro, unorwiswa netsuro. Asi kana uri shumba, unorwiswa neshumba. Kana uri elephant, ucharwiswa nema-elephants. So Joseph has a great dream. Vanomupa zita, vanoplota zita kumuuraya. Iko zvino as I'm speaking, kune vanhu vari kuplota kukudestroya, kune vari kuplota kudestroya marriage yako, kune vari kuplota kudestroya destiny yako, kana zita rako, kuscandalize zita rako, kana kubasa, kana kumaraini, kana muchechi muno. But let me tell you, kunyange vakadaro, chisote chako chichasimuka, chikaramba chimire, chicharamba chisimuka, choramba chimire. Voplota, voronga, rega vanoronga varonge zvavo, rega vanokupazita vakupezita zvavo, rega, let them do whatever they want to do, but chisote chako chichasimuka chikaramba chimire. Vabva ipapo vakabva vanzi aiwa naRubheni, aiwa ngatiregei kumukandira mumvura mumugodhi, ngatiregei kumuuraya, ngatimukandirei mumugodhi. Bhaibheri rinoti waivavarira kuti amuponese. Do you know when God has destined great things for you, kunyange ukava nemunhu anoda kukubudisa, haubudi pawakanzi naMwari uchapinda. Nekuti ndo nzira yako yawakarongerwa naMwari kuti uchafamba nayo.
vakamukandira mugomba. I can imagine achichema achiti vakoma mungandidaro here ana museyamwa mungandidaro here my brothers. You know, the people who will try to bring you down are your brothers, those of your blood, those of your church, of your denomination. Vaya vakakura navo, vaya vaunoti cousin brothers ako, cousin sisters ako, verudzi rwokwako, vemba yako ndo vanokumukira kana Mwari achikusimudzira, kana Mwari achienda newe pamberi. Ari kuchema Josefa, mukoma Reuben mungandidaro here, mukoma Judah, nai mwana wa Mwari, mwana wa baba wangu. Is that what you can? Vakamukandira mugomba, they ignored him. Let me tell you, even if they ignore your cry, Jehovah will never ignore your cry. Even if your heart is broken, Jehovah knows your heartbreak. Jehovah knows your tears. Mwari wakazviona zvawakaitwa, Mwari waivepo uchimukirwa, Mwari waivepo uchipiwa mazita, Mwari waivepo uchishungurudzwa. Asi chaakaronga nechekuti chisote chako chichasimuka chikaramba chimire, no matter what they say. Chisote chako chichasimuka chikaramba chimire. Bible rinoti vakazoona Midianites aibva kuMidian achienda kunotengesa mishonga kunana Egypt. Zvikanzi alright, did Judah kanga kusuggest zvikanzi ngatimutengese than kuti tiuraye munun'una wedu. They sold the young man. Even if they sold him, chisote chake chakasimuka chikaramba chimire. Vasvika kuIjipita kwaakatengeserwa, vakamutengesa futi mumba yaPotifa, vachimutengesa mumba maPotifa. Chisote chake chakasimuka mumba maPotifa chikaramba chimire, akatanga kushanda mumba maPotifa. Imba yaPotifa ikablesswa, imba yaPotifa ikabudirira, purazi raPotifa rikabudirira. Nekuda kwaJosefa ndo zvandataura kuti mumaoko ako mune blessing iri kuita kuti kampani yaunoshandira ibudirire, iwe wopiwa mafufu esalary, mafufu epay. No, unofanira kuva nomunda wako womuzambiringa. Josefa unobudiririsa muEgyptian arimo imomo. Zvakazunza chisote zvakasimuka, zvinozunza chisote zvinosimuka, mhepo inosimuka. Mukadzi waPotifa unotanga kuchiva Josefa. Josefa runs away with his life. Rega ndiudze jaya, ndiriudze baba kubasa kwamunoshanda. Run away with your life. Kumaraini kwamunogara baba, run away with your life. Young men, tiza neupenyu wako. Don't destroy your potential. Don't destroy your destiny. Don't destroy your blessing. Nekuda kwepleasure yechivi yechinguvana. Ivasa Josefa, tiza neupenyu wako. Amai, tizai neupenyu wenyu. Anzvadzi, run away my sister, my daughter. Run away with your life, because greater things are there before you which are prepared by God. You have a greater future. Une zviri pamberi zvawakarongerwa naMwari. Usatengesa udangwe hwako nekuda kwepleasure yechivi yechinguvana. Esau wakatengesa udangwe hwake nekuda kwebinzi. Adya beans, he lost his birthright. Don't lose your anointing. Don't lose your blessing. Don't lose your destiny. Tiza sa Josefa. Bible noti, he was then falsely accused kuti mwana uyu anga achida kundirepa, ndobva akandirwa mujere. Ari mujere imomo, chisote chake chakasimuka chikaramba chimire. Hazvina basa kuti uripi. Bhuku inoti the jailer, the jail guard wakapedzera apa makey. Wakambozona kupi kuti bandindi rinopiwa makey. It was because of God. We had blessed Joseph. Joseph was in charge. Joseph was in control. It was Joseph's planning and Joseph's leadership. Nekuda kwa Mwari wakanga ainaye. Mprison imomo, Joseph was busy interpreting other people's dreams. Unoziva muupenyu, you need dream interpreters. Vanhu vanokubetsera kuti dream yako ibudirire. Vanhu vanokutsigira, vanhu vanomira newe. But the other question inodiwa ndekuti uzvibvunze, ndekuti iwe wakambomira nedream yani? Ndiani ari kubudirira? Wakainterpreta dream yake. Ndiani wakasimbisa? Kune vashumiri veevhangeri, kune mapastors, kune basa raMwari, kune maprojects ekwaMwari. Are you making God's dream to succeed? If you make God's dream to succeed, God will make your dream to succeed. If you make other people's dreams, interpret other people's dreams, God will interpret your dreams. Bible not akabuda from prison, akava prime minister we Egypt, because chisote chake chaingosimuka chikaramba chimire. Saka rega nditi kwauri nhasi shoko randapiwa naMwari. To you my sister, to you my brother, to you vanhu vaMwari, inoti chisote chako chichasimuka chikaramba chimire. Hazvina basa zvakakukomberedza. What is happening, whatever comes against you will never stop you from rising. Chisote chako chichasimuka ukaramba umire. Whatever is done against you will not stop what God has designed for you to become. Chisote chako chichasimuka chikaramba chimire. Whatever is said against you, chisote chako chichasimuka chikaramba chimire.
whatever chiripo, chirwere coronavirus chiripo, achitazi chisote chako kusimuka, chisote chako chisasimuka, chikaramba chimire, lockdown iripo, lockdown yapera, chisote chako chasimuka, chikaramba chimire, Satana achidzova seshumba around your life, chisote chako chasimuka, chikaramba chimire, vavengi vachivenga, varoi vachiroya, vanokanda fodla pasi vachikanda, nekuda kwa Jesu Kristu wakatenda, chisote chako chasimuka, chikaramba chimire, kunyangwe vanopomera vakapomera, chisote chako chasimuka, chikaramba chimire, ikonomi yenyika ikaenda pasi, ikaenda kumsoro, hazvichinji chinhu nekuti zvako hazvinei neekonomi yenyika, nechekuita naMwari waunonamata, chisote chako chasimuka, chikaramba chimire. Let me say to you today, as I'm concluding, as I'm closing, God created you for his glory. Your life must bring glory and honor to his name. Whatever happens around your life must tell a story about the greatness of your God, must be a testimony of the glory and the majesty of your God. Let me say to you today, you are wired for greatness. You are engineered for success. You are destined to achieve. You are not a loser, you are a winner. You are set up for the top, not the bottom. Mwari akakurongera kuve pagomo repamusoro kwete kuva pajinga kana kuve pampata. You belong to the mountain top. You don't belong to the valley. Chisote chako chiri kusimuka, chichasimuka, charamba chisimuka, chigoramba chimire. You are not going under. You are going up. You are not going below. You are going above. I release upon you the grace of Joseph. I release upon you the anointing of Joseph. I release upon you the blessing and the spirit of Joseph. Receive the grace, ya Joseph. Receive the glory and the blessing, ya Joseph. Upon amount of opposition, amount of attack, amount of accusation, ishamisa chisote chako. Ivo vaya, Bible noti, ba Joseph unoti, pakasimuka chisote changu, zvenyu zvisote zvakakotama around my sheaf. Let me tell you today, vakakurwisa vaya vachadzoka, vachikukorekotedza, vakakuaccuse vachauya, vachikufugamira, vakakuvenga vachauya, vachiti mwana wamai, takakuvenga zvedu, tiregerere. They will bow down before you because God has anointed you to be a priest and a king. You are destined for greatness. Your life is going up. Vaya vakakushora uri roja, they will come to you and bow down. Wava nemba yako, vakakuseka vachifamba nemotikari dzavo uri pedestrian, they will come to you and bow down because your life is not going down. Your life is going on top. Kunyangwe dzimwe nyika dzikaseka Zimbabwe, Zimbabwe is not going down because of Christ watinonamata muZimbabwe. Nekuda kwaMwari watinovimba naye, vanovimba naJehovha havanyadziswe, vanodaidza kuna Jesu vanoponeswa. We are crying for this nation. We are crying for this country. Zimbabwe is not going down. Zimbabwe is going up. Chisote cheZimbabwe chichasimuka, chikaramba chimire. Kereke yenyu AFM haiende pasi, ichasimuka ikaramba imire. Muriyo kwenyu haiwiri pasi, ichasimuka ikaramba imire. Shiloh word ichasimuka ikaramba imire. Don't worry about those who make negative comments about us, those who laugh at us, those who are making us a laughing stock. It's just a temporary time. Inouya nguva yekuti Mwari wedu uchatisimudza, ivo zvisote zvavo zvikokotama. Our God has set us up, has set you up kuti usimuke urambe umire. Hakuna chinokudhonzera pasi kana Jehovha akusimudza. Mwari ngaaramba achikusimudza, Mwari ngaaramba achikuropafadza, Mwari ngaaramba achikukomborera. Ramba wakatarira kwaari, ramba uchivimba naye. The Lord will never let you down. Hakuna wakafamba na Jesu wakaramba ari mudiki. Hakuna wakafamba na Jesu akaramba ari pasi. Hakuna wakavimba na Mwari akaramba achitarisirwa pasi. Bible rinoti vekupedzisira vachava vekutanga vachava vekupedzisira. Ndakakuita musoro hausimuswe, uri wapamberi hausiwe kumashure. Chisote chako ngachisimuke, chirambe chimire. Wherever you are, whatever is happening around you, chisote chako chiri kusimuka, uye chichasimuka chikaramba chimire. Mwari ngakuropafadze, Mwari ngakuitire zvakanaka. Nyasha dziwedzerwe, nyasha dzaJosefa, zodzo yaJosefa, blessing yaJosefa, anointing yaJosefa ive newe. Chisote chako ngachisimuke, chirambe chimire. Mwari akuitire zvakanaka muzita raJesu. Rega ndinamate. Baba, ndataura soko renyu ramakati haridzokeri kwamuri risina kuita zvaratumwa. Wese acharinzwa, wese ariterera, wese arigamuchira, wese aritenda, wese aribvuma, wese aribata akarisa mumwoyo make ngariitike kwaari.
Father, bless your word. Ndonamatira moyo yevana venyu ive vhu rakaorera. Shoko renyu ribereke chibereko mukati memoyo yavo nomuupenyu hwavo. Vaone chibereko cheshoko iri. Vese vandashumira, vese varinzwa. They will rise up and shine and do great things in life. Mashifts avo zvisote zvavo zvichasimuka zvikaramba zvimire. Vachengetedzei, varwirei, vatungamirei, muve navo mudzimba dzavo nomumabasa avo. Vasaparadzwa nechirwere checoronavirus. Ndinochituka neushurikidzo. Ndinodeclare protection yaMwari pamusoro pavo. Ndinovaisa pasi pamapapiro enyu napasi peropa raJesu. Ndanamata nokutenda muzita raIshe wedu Jesu Kristu. Amen.